Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Rumor has it Enzo nemukadzi wake vakuda kudambura muchato wavo. Mukaenda pa Instagram pavo mutarise muone, you will see kuti ma pictures vakabisa avo vari vaviri, and then they unfollowed each other pa Instagram. Asi pa Facebook ukatarisa ma pictures avo ese achiripo, handizive, but vamwe vanhu vadedzera kuti hapasina muchato, vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa muchato uripo, hapana zvamuri kutaura. Mumwe munauya ati akati chagara chakanga chiri chimarriage chenhema. Mumwe munhu akati chimarriage chenhema chema love nema likes. Mumwe munhu akati bona chaiye akazvitadza ko Enzo. Mumwe munhu akati takambozvitaura izvi kuti rudo izita remunhu. Mumwe munhu akati chimarriage chenhema nhema, that's why chaisada kuzvara, chaiziva kuti chiri kupfuura apa rusambo takatodya. Mumwe munhu akati marriage dzechihure dzagara dzinenge dzichingori destined to fail. Mumwe munhu akati takambomuudza kuti siya mwana aite macolors. Mumwe munhu akati ndakazviona Enzo akungoswerana nalevels vachiita zvima videos zvenhema kuti kumba kwanga kwavava. Mumwe munhu akati if is true takamuudza rega mwana ambokura, she is still very young to understand marriage dynamics. Mumwe munhu akati mazuva ano marriage inoda vakashinga. Mumwe munhu akati I will be sad for them if this is true. I loved them as a couple. Mumwe munhu akati changa chiri chimarriage chenhema chemabhishu. Mumwe munhu akati I said it hangu kare from an inside source. Slay queen havagoni kuwacha, havagoni kubika. Mumwe munhu akati kubvisa mapictures zvine basa remunhu kana abisa mapictures. Mumwe munhu akati team remakala iri unotamba wobva tsvaga vasisina homework. Ndozvataurwa mumwe munhu anzi team remacolors rinonetsa, tsvaga vanhu vasinganyori mahomework, tsvaga vanhu vari machuwa. Saka I don't know guys kuti munoti kudi, asi ndo nyaya iripo yabuda kune mamwe masources, yabuda kune vamwe vanhu vari kudedzera kuti pano apa pasina rudo, vanhu havachatodanane, asi varipo vamwe vari kudedzera kuti zvine basa rei ko kana vanhu vangobisa mapictures vaida matsva. So thank you so much guys, don't forget to subscribe.